Hello people, hello guys, my name is DJ Sparks. Welcome to my podcast, Pfungwa Dzangu podcast. Kana kuti mafira kurewa podcast. Yeah, inama ndinchidiscussa naye, bosi pfungwa dzangu dzandinchitaura panapo. Ena apa mandingandituma, anditumike, apa mandiudzira zvekutaura. But ndinchitaura zvinhu zvandinangoona kuti no, izvi zvikazvi ndo zvinenge zvakaitika kana kuti ngapa ngapagadziriswe so nepfungwa dzangu. Semaona ndinchitawo. Panapa ndotaura zvinhu zvandoziya. Zvichibva mupfungwa dzangu. Don't get it wrong, but what I know is handisi wrong. Nyaya ndinayo nhasi nyaya yezimdanzo kuti chii chakanyatsouraya zimdanzo. Zvandofunga ndo zvakauraya zimdanzo zvoda kutaura panapa. Pane zvinhu zvakawanda zvaitika mudhanzi zvokuti zvinhu izvozvoka ndo zvakakontribhuta kuti dhanzi riite se ridhakwe. Chinhu chekutanga chandakaona ndechekudayiwo. Muzimdanzo makashaya kuti mari yochewa sei, mari yodyiwa sei nevamwe vanhu vaiita basa muzimdanzo. But zimdanzo yanga sort of a culture. But culture yanga ine vanhu vakawanda vaiita kuti ifambe. Though yakazobenefita vanhu vashoma shoma vamaiona paground imemu. Tatine ma-DJs vamwe vaishanda singaiti kupusha mangoma, but now vakaneta just because havana chavakawana. Even wakadzowa wabvunza kuti konai kumukama mchikuita zvemangoma izvi zvinokupei. Tatine ma-selectors akaita sana DJ Cables waipusha ma-works, ana DJ Bima waipusha ma-works, but vanhu vavo chinhu pachakaita chakudzora. Chinhu chakadzora kuna artist chete. Hakuna industry yakadaro yekuti inongobenefita one munhu. Industry yezimdanzo yakanyota sei kubenefita artist chete. Do you know kuti ma-managers mazhinji ema-artist yezimdanzo anenge achitambura? Kana ani manager kuti haana rimwe haasora inaro zvokuti anzi kumanager artist kuti munguwana ukaliving asi kuti ngatibve tatsimuka kana kubva tapfuma nemari dzacho no, but ungotaura kuti at least unofanira kuearn a living because unenge une time ari kuinvesta kucertain industry iyoyo. Saka ndo zvakaitika kuti chinhu chachiyaka pachakatanga kuitisa mari chakatanga ngotoresa mari kuna artist ari ega. Nosvika maingonzi kuti artist ndingatenga benzi, artist ninge anemba, artist ninge adayadayo, but anenge achipusha ma-works asi artist chete. Yanga iri movement yanga vanhu vakawanda, yanga ine ma-producers. Now ma-producers anotambura singaiti because chinhu chachiyaka changobenefita artist chete. Ndo chimwe zvechinhu chandofungidza ndo zvakauraya zimdanzo kuti chinhu chachiyaka hachina kungatsostructure zvelevel rekuti vaita mari vacho vaitungamira vacho ma-artist aenda kumberi. Haana zvaino kana kuti papasina, I don't know hangu, but waifanira kutsvagwa ma-ways ekuti toita sei nema-producers, toita sei nema-DJs, toita sei nevamwe vanhu kupusha ma-works ezimdanzo kuti vaitewo mari so that vanoramba vachiita. So vanhu vakasvika pakuneta zvikavasiya. Ndo zvandofungidza ini ndo number one. Kuti zimdanzo paikatanga kutendedza tumari ndika hapana vamwe vanhu vakatozoita mari. Even izvezvi takacherechedza you'll find kuti pagona kuti a song yoto-uploadwa pa-DistroKid, yoto-distributa ku-YouTube, kuma-iTunes, kumachimwe. But artist, mashoma ma-artist anozofunga kuti mari iri yauya iyi ndoita sei na DJ wangu, ndoita sei na DJ waipusha ma-works, ndoita sei na producer, vanonodya vega. Saka ndo manetsera akaita chinhu chachiya. Vanhu vazhinji vaisimbisa ndiso maiona vamwe vanhu vaibhigwa nana CALAZ. You never know kuti vanhu ivava vaita sei mudhanzi. Taitoshamisika chinzi ana mabhatiri anani. You never know pamwe vanhu vaitopusha ma-works. But that's because ma-works aya haana chakavabenefita. Vakasvika pakuti anogetiseya nazvo bva varegedza kupusha ma-works. Zvinhu izvozvo futi zvakaita kuti dhanzi ridzikire. Sekuona kwangu ini. Number two, pane vanhu andika vaipisa mudhanzi. Pane mamwe ma-artist ekuti ukanzwa ridhimu iweyo kunze ridhimu iri rina ningi unoita shungu yekunodownload, unoita shungu yekuritsvaga. But chakaitika nje kuti atine ma-artist mahombe ndo mamwe andofungidza kuti ndo akaita kuti zimdanzo idzikire. Vanhu ava vakanyanyofokasa nema-works awo. Tutaya zvaBigman, zvaFreeman, GUSPY, CALAZ, CALAZ, ma-big names ese mazhinji acho mazhinji anga kusada kuenda kuma-rhythm. Because wakazvichidza chaianzwa kuti painzi zimdanzo iri kupisa. Chaipisa chii? Ma-album aiuya hawo achipisa, ma-singles aya achipisa, but wakazvichidza chinhu chainyanyopisa stereki yanga iri Body Slam rhythm, Life Gen rhythm,
blackout rhythm ndo maridhim ayatsozikanwa nzino anoita kuti Zimdanzo episi, but patakatanga kushaya vanhu vaya manje takungona rhythm rakazara ma-upcoming artist Zimdanzo rakabva radzikira because hatasisina power yekuramba tichitsvaga mangoma kuti mangoma because zvonakidza sei kuchinzwa kuti pane rhythm rabuda paridhim iro rina Freeman rina Winky D rina CALAZ maybe naungafana 3 wafana yaiva kutonawo exposure paridhim iroro ndo zvimwe zvaiitika kuti vakomana vakatanga kukonzertera nemaproject avo which is good mapersonal strategy, but pane zvimwe zvinoitirwa genre kwete zvinongoita iwewo kuti udye wega, and ivo vari ball like tasana Freeman vakaramba vachirova maubhamu avo achiva successful, vana CALAZ vachiita maubhamu avo masingle maep achiva successful, but zvaikosta dance. Saka I think that culture yemaridhim inofana kudzoka, but painodzoka pane mamwe errors anga akuitwa futi nemaproducers pamaridhim paipa haimoti inzara here kana kuti chii, because waizopedzisa kuza ridhim inenge ne 45 for what, why 145 amana kachinge, but because of nzara togona kungoona kuti hazvishuwa because producer nyaya yekuti pari kuti kwamara ndika artist akunoperforma ega achitora madzaka achidya, producer nenge aine nzara. Nyangwe zvakanzi azolonja ridhim anonjera maridhim kangani pamwedzi kangani pagore, you see. Saka maproducer era yanga akuita ndeyekuti vanga vakubudisa ridhim 145 ndiani manozotera 145 ari free asina zvekuita munyika yakaita seZimbabwe, so asina zvekuita zvekutera 145 it makes no sense. Plus even iwo mabig artist acho akauya kuridi hapana abig artist panouya kuridhim rina 150 kana 60 hazvimake sense. Saka ipapo pada kugadziswa ipapo maproducers mapagadzisa futi ipapo pogadzirika Zimdanzo pamwe maybe inodzoka futi kupisa kwayanga ichiita. Saka ndo some of the things ndakaona tino pamaridhim apa pakakanganisika, so then ukwana nenzara maartist akakusabatika ndo zvimwe zvinhu zvakaita se zvakauraya music. Then chimwe chinhu chakauraya futi Zimdanzo chandakaona ndechekuti vanhu vemuZimbabwe tine problem yatinoitawo hamoti kurwadziwe kana kuti chii, but hatifarire maridhim aya futi anoita ane mbinga ane mastay evanhu, because ini ndinga ndisingafarire passion java. Ndaona panze pane passion java ridhim 1 passion java ridhim 2 passion java chii ndopesera tongoti zvana passion java nezvana passion java izvo, but kana ridhim rangonzi kana kuti pure niceness unoyanzona kuti zvinhu hachina munhu akachicapture ichi. Semaidhim angada kunzwa dzimwe mbinga dzisingatomboite. Saka zvise zvezveka hazvidiwe mudhanzi izvozvo zvona sameka sense kwauri kana kuti ndinogona kuti DJ Sparks vaimukutaura zviri mukuzvitaurira chii, ndiri kuzvitaura just because I'm the biggest YouTuber in Zimbabwe. Tatombozvimakira kuti muzviziye. Saka mukona ndo zvimwe zviitika mbinga dzadziyaka mawira dzakaita dzakaya dzichida kupusha mazita adzo dzakukangana futi hamino zvaitika zvimazita zvemaridhim zvazvo zvakuti bowa itai maridhim nongonzi kana kuti danger love imi culture itakaitora kuJamaica inzi boss ningi ridhim ndo chichocho boss ningi amene kuti zvaitirwe chii. I think inzara futi because maproducers anenge aine nzara ndo panenge aona pekuita se pekuti adyiwa. Saka zvinhu zvakawanda zvakauraya Zimdanzo. Chimwe chakauraya Zimdanzo tisina kuonekwa nemaartist eZimdanzo ndechekudayo time inochinja, zvinhu zvochinja. Kwakanouya mabloggers, kwaya mabloggers because chaitika ndechekuti music ichitanga yeZimdanzo artist ndiye anga ari kumberi, ndo vanhu vanga vari kumberi zvekuti ndo vanhu vaitongodya mari tongozva kuti ndiane following ndiane chii ndiane influence ndiane chii zvakaungana pana artist kuti artist aingozoti akangobudisa chinhu chake anongoposta papeji pake then boom chablow, then ndo pakauya vakomana mablogger nemayoutubers. Timu yauya
kune mamwe maartist ekuti haana kuda kuzviona kuti no game ratochinja. Power risisiri kuna artist, power rakumabloggers. Because I believe kuti mabloggers ine simba. Takafunga kuti isusu mangwana gospel yanga afuma achitrenda, takabatana tese anofuma achitrenda, anofuma achipisa. Isusu takatora madedido takatanga kumposta. But if you check on anotrenda wewe, taona anotrenda wakaenda sana Philadelphia. Isusu mablogger ndisaka mtrendesa. Haana kumbotendeswa nemamwe maartist. Mamwe maartist haana tombomposta akawanda acho. Tisaiposta mablogger. So we believe kuti ne power ratonaro. But maartist Zimdancehall amoti chii anakwanisa kuona kuti no nguva panapa ndo zvaatopo mablogger atoko. Bosi atatoko bosi kachita kuti I'm the biggest YouTuber, which means ndi 220,000 subscribers. Vanhu vanondifollowa, vanhu vanoona zvandoposta. Saka iwo ukaona nga vasiri vanhu ka unokuwara. Bvumai zvinhu kuti no ndo zvatopo. Saka vamaartist mazhinji Zimdancehall haana kuzvitambira. Nosvaka mufano hip hop chinhu chavana kugona mufano hip hop chinhu chavakagona kugona kurespecta mabloggers, maYoutubers. Ndo chinhu chavakagona ichochocho. Ine vanovarespect. Saka ndo zvimwe zvinhu zvekuti vanhu veZimdancehall vana kuona kuti time yatochinja. Time yatochinja. Time yatochinja mabloggers ndo ane power. Saka munofana kufambira netime. Social media yakabva yaita power. Saka izvo zvizvika ndezvekuti pane zvinhu zvekuda kuti it's not too late zvekudaro because mukana uchiripo. Zvakawanda zvandokwanisa kudoma ndangotaurawo zvimwe zvacho. But ndada kuti nditaure zvisinonauta kana kuti maybe kana 30 minutes 40 minutes ndichiexplaina. Sabotage yakauya kumablogger. Why? Because maartist Zimdancehall kuna vanhu vaisa acknowledge kuti vatori kuenda vatone power. So obviously wakabva tatanga kuda se kwa sabotage. And tinawo hobo maartist Zimdancehall takasabotage ekuti paibudisa chinhu tainyarara ziita kuti sikuzoti wabudisa. Kana wawina wawina, kana usina kuwina watopidza. Saka mukuona tochitamba nezvinhu zvisingatambike nazvo. Saka guys ndo some of zvimwe zvinhu ndaona zvakauraya Zimdancehall izvozvizvo zvandataura izvo. Haina kuti zvakawanda zvakauraya Zimdancehall zvinofanira kugadziriswa kuZimdancehall, zvinofanira kukorektwa kuZimdancehall. Zvakawanda zvoda kukorektwa. Mudhara ndokudza Zimdancehall yaipisa zvelevel rekuti ukatarisa vanhu vaiteererwa maredhiyo. Even redhiyo yaani time yakamboita power zvitodaro. But mablogger akazonoita power. Saka zvinhu zvekuti zvoda kurespect. Social media is very dangerous. Social media ma1. Saka guys ndonyazongana ndimboshare zvangu. Anenge angomboikana nendaita anongokomenta isati vhare macomments. Tosiya macomments aripo ndo atinotodaiwayo. Bo chenjivhura napfungwa. Ina ndide vanhu vanotanga vanofungira mubox so. Vanhu ngawatane mafacts. Kana uchindicriticize maonero andakaita dance. Taura mafacts. Because I believe in mafacts. Toonesana. Kana zvanetsa chaizvo zvitobhuka match, iwo gara apo. Ndagara panapa. Totaura nevanhu. Tichionesana. Tichiita debate, tichiclashana. Mapoints achitorwa. Zvine musoro zviita zvichiitwa. So ndo some of zvimwe zvinhu. This is part 1. Chaizvo part 2. Why chakapedza Zimdancehall. But this is part 1. Saka zvese izvi guys zvinhu zvotogadzirisika. Ngatitsvagei maways ekuti vamwe vedu vaisimbisa music vachaita mari sei. German indakamaneja Lady Squad. Lady Squad angari queen of Zimdancehall. Ndakamaneja time yanga ari papeak. But nemari ndaiwana ikoko ndakwanisa kuita se kunditenge mota patime yacho. Because chinhu hachina mari, chinhu chinongopa mari artist. Pasi pasati pane zvimwe zvako mazuva ano zvoitisa mari nekudaiwo. Wana kutambudzika boys. Vasati vaisimbisa movement. Tinoona vari kugeto vairova mangoma vaironga mapasapasa vachiita sei kuti Zimdancehall ende kumberi. Vanhu vese vawana chavakawana ende hapana panhu pari clear panozi kuti vachaita mari papi kuti aramba achiita mapasapasa aya. Because music yedu yaitangira kugeto taita mapasapasa tese. But just suppose vanhu vaironga madhanza aya hapana chavakawana. Kana panoratidza picture kuti munogona kuzongowana chakati in future. Maartist aitouya achisimuka achitora mari achienda. Saka I think tofanira kunge paine maworkshop
andika anotidzidzisawo nevamwe vanhu vane business mind muchino vaifana kuuyawo futi vachitidzidzisawo kuti zvotorwa so makadaiwo guys makadaiwo muona kumanitezo chakadaiwo modaiwo momotawo mari yakawanda marevenue owanda because yeshow chete yeshow ikwani yeshow chete mari yeshow ikwani papada zvimwe zvinoitwawo kuti hamchinge muri brand guys munogona kutotengesa vaselini moinyora kuti CALAZ moinyora kuti kana kuti mabhanditi poyo wangawana nouyo wachisawo mari kana even artist wakawana mari omboti ngandimboitewo dzimwe pfungwa so that vanhu vanonge vachikuteera navaya vanonge vachitipusha dhanzi vave vaitewo mari because pakabvawo 25% kuna kumaperformance kubvawo 20% kukabusiness kenyu kamune muchiitawo sebrand motengesawo matshirt moita sei those ideas dzaidiwa kuti dziimplementwe but isusu manje unonge uri kuzasi uri manager artist kana uri DJ kana wewe unonge zviti kuti mubhanditi unonge zvitiwo ndiri mubhanditi kana ndingori muvigilance ukusimbisa music kutosiya maworks ita sechisimbisa music but hapana chekuti unowanawo mari sei industry inofanira kukura ende chinhu chinoitika maindustry every industry ndoti mubate izvi guys kuna vapfana vachangokura pamaona ndakana music kune production kune distribution kune marketing ndo zvinhu zvinofanira kuitwa pamusic izvi so handizivi kuti afanira maworkshop here tofanira sei but ndo zvinhu ndo mastage afanira kuitwa so that vamwe vanhu vanosimbisa music andika vanenge vari kuproduction kunoko vanodyawo something vari kudistribution kunoko vanodyawo something vari kumarketing uku vanodyawo something plus chinhu chakadistributwa zvakanaka mastages aya 3 akaitwa zvakanaka kureva kuti mari ichatendera yakati one day inopesa yakusvika kuproduction uku yakusvika kudistribution uku yakusvika kuyo saka zvinhu zvakawanda zvakauraya zimdanzo though ini I think hangu kuti chakazonyanya uraya inini sekuona kwangu ini I think mabig artist anga kusaparticipata kuzvinhu zvinoita kuti izheni ribenefite vanga vakunyanya kuconcentrata nemaproject avo ende maproject avo ari successful hatizvishori ende munofanira kuconcentrata nemaproject enyu but haufanira kuzosiya zvinhu zvinoita kuti zheni rirambe rakaita se rakasimuka for the sake yevamwe vanhu vachazouyawo nosovangona ndi kubva pakurura naFreeman andika aya pana kuti pana Freeman pakurura naCALAZ pakazoya kurura na Enzo Aishawo ende kurura naEnzo Aishawo ranga riri trick pakuti raingobudira rese kuChewsport why because Chewsport Fandani ane zvimwe zvinhu zvainzwisisa muindustry zvanga zvisingazikani nevamwe vesawo maproducers ana GMP anani Chewsport ine zvainzwisisa I think it's a topic for another day nokuti Chewsport yakanokonga chinhu so because Fandani ane zvimwe zvainzwisisa zvavisinganzwiswi navamwewo ndozvakaita kuti azongoti rimwe generation after naSoldier Love rakasimuka nderake chete ikuru yake chete sa pane pakaipa sa ndo zvimwe zvinhu zvacho zvinenge zviita se plus futi alright this is part 1 ngatigumire ipapapo mava minutes anozokurisa anyway guys thanks for watching thanks for supporting kuna vadzidzo 1 2 3 big up yourself rambai muchida kudzidza rambai muchidzidza ende mucharamba muchidzidza because tiripo pakupa information tichitera zvatinoda tisiri pakuti taufadzani satifadze munhu tongotera pfungwa dzedu nemamira dzakaita zvakawanda matopics atichatara panapa sawagara wakasubscribe chigaya upotswe nezvatati chiunza panapa sa anyway for now ngandibude mutifollowawo but musati mafollowa inini please follow Jesus Christ saishe namuponesi upenyu hwako amen.